Yeah. Variko vanhu vakadaro. Kungoti hausati wavaona chete asi variko. Upenyu kurarama panyika urarame wega. Unotorarama nevamwe. Haungavichiwi. Asi kana usati wambosangana nezvimwe zvinhu. Nevamwe vanhu unogona kuti hakuna zvakadaro. Pauchazoziona. Pauchazoziziva. Uchazoona kuti variko vanhu vakadaro. Dziriko hama dzakadaro. Bariko vanhu vanongo kutsvaka kana vave mudambudziko. Uchingomubatsira uchamuoni. Bariko vanhu vasingadi kuona vanhu. Akangoona vamwe vanhu naye haachakuoni semunhu. Vazere vanhu vasingaoni vamwe vanhu sevanhu. Asi zvichitova hama dzavo dzeropa chaidzo. Zvimwe zvinhu zvamunofunga sekuti vanhu ndizvo zvavari. Sandizvo zvavari. Kana vari pamuri. Variko vanhu vanoratidza kuva nazvo asi vasina. Nevanhu vanoita sevasina asi vanazvo. Vakadaro vashoma. Vazhinji ndivo vanoita sevanazvo asi vasina. Variko vanhu vakadaro. Vasina ndivo vanotambudzawo vamwe vasinawo saivo. Panyika varipo vanhu vanodaro. Kune vanhu vanozviita vakuru kana vakuru chaivo vasipo. Wozoona kuti havasi vakuru kana vakuru vakuru chaivo vauya. Vamwe vanhu dai vasiri vamwe vanhu, vasiri vanhu. Kwete nokuti havasi vanhu, asi nokuda kwokuti vangadai vasingaverengwi pavanhu. Variko vanhu vekuti munowirirana kana pasina vamwe vanhu. Asi pakangosvika vamwe vanhu, zvadoipa. Chavaona vanhu vakadaro. Variko. Mamboshava wechuma. Vazere vanhu vakadaro. Dziripo hama dzinongokudana kana mumba mapinda nyoka. Asi kana mapinda mari negrosari havakudani. Variko vanhu vanongokudana kana mumba make mapinda pfambi. Asi pakaita zvine musoro havakudani. Tadiswa mwanangu. Sashandiswa nenzira iyo nevanhu vakadaro. Variko vanhu vanofunga sokuti zvose zvakanaka panyika ndezvavo. Itori mhosva kwavari. Iwe murombo kuita hembe yakafanana neyake. Anoti dai zvose zvava zvake. Kwesu vamwe todi. Variko futi vanhu vakadaro. Variko vanhu vanoti wangu haadaro kwakazodaro. Sezvakazoitawo vamwe vaingonzi havadaro vakazodaro. Panyika varipo vanhu vanongodero chero vasina ambovati daroi. Varipo vanorarama sekunge havachazofi. Vanorarama sekunge vacharamba vane simba noutano. Zvavanazvo zvavanoshandisa kutambudza vamwe. Inzwai imi vanhu vakadaro. Panyika dziripo hama dzinotsindika, hama inodzibatsira. Vanonyeya hama nevatorwa. Wedzinza rava akapfuma hanzi waromba. Akaita mari hanzi unodada. Zvino chero vachikudaro, woramba here hama dzako? Ndidzo hama dzacho. Ropa igobvu. Iwe chikuru waziva kuti dziriko hama dzakadaro. Usaneta kudzitira zvakanaka kero dzichidaro. Hama haigovewi. Hama haironzwi semombe. Hama haibatiswi munhu. Dziriko hama dzinodaro. Varipo panyika vanovimbisa zvavasina. Vachida kuva zvavasiri. Zvinewo kava uyo. Saka achavaiwe ndiani? Panyika varipo vanhu vakadaro. Vanongoda varivo.
vanongoda zviri zvavo. Umwe akangozviita jema vanokwisa dzimwe nomuromo kusunga rurimi unyarare. Variko vanhu vakadaro. Usatiza irumi. Vamba huiri. Uchitanga daro here munhu waMwari. Bata haitungi. Sunga haikavi. Uchitanga kurasisa here nemadira anokuita. Mashoko awakasiya vamwe murufu. Panyika varipo vanhu vanodaro. Varipo vanhu vamunofunga sekuti vakafira rudo. Ivo vakafirawo zvimwe zvinhu zvisiri rudo. Variko vanhu vamunoti vari murudo. Asiwo vari mumari. Vanotsvaka kuchengeta. Panyika ndidzo dzazara mhandara dzakadaro. Majaya ziva chinhu ichi. Variko vanhu vanodaro. Panyika varipo vanhu vakadaro. Vanoshandira zvokudya. Nevanoshandiswa nezvokudya. Panyika varipo vanhu vanofunga sekuti unavo. Izvo ivo ndivo vanewe. Varipo vanhu vanofunga sekuti vari kukubatsira. Ivo varivo vari kubatsirikana newe. Zvimwe zvinhu unogona kufunga sekuti uri kuzvishandisa. Izvo zvichikushandisa. Vamwe vanoti gere navo. Nokuti havana kokuenda. Newe kuenda naye. Asi vakawana mukana vanoenda. Vanokusiya vanhu vakadaro. Panyika aripo munhu. Waunobata woti ndiregerere. Womubata futi. Oramba. Oramba achingodaro. Sandi wewoga panyika vakadaro. Vazere. Asi dai tarega kudaro. Usaramba kuti hakuna vanhu vakadaro. Nokuti hausati wavaona vachidaro. Inguva chete. Asi uchavaona vanhu vakadaro panyika. Varipo vanhu vakadaro. Varipo vanhu vanodaro.